mhuri yeZimbabwe pamazuva mashoma adarika aya ndakamboya panapa ndichitaura ndikati zvoni mwana waMugabe Chatunga, he is up to something. Paanga post here achiti inini from the bottom of my heart I love this man, achitaura President Emmerson Mnangagwa. Ndikazvitaura ndikati this young man he is up to something. It's either ada kuuya kuti anonyengerera something or pane zvinenge zviripo. So nhasi ndiri kusangana zvekare neimwe tweet yake yaakanda ataura kuti I have touched down at the RGM International Airport this morning from Dubai for the Zimbabwe independence celebration soon as I will be meeting Scott Passion Java, Mike Chimombe and Wikne Uchivayo for a meeting to propose a design of dressing that we wear on 18 April in Murambinda. Kubva pakafa baba vake, kubva pakaitika zvinhu zvese zvezve, this young man haana kana one day raakambobvira akabudikira achienda kumusangano weZANU-PF, because iye aingoti no achingotaura zvaanoda achicriticize vazhinji vacho. But apa this time vanhu vakambobuda vachitaura vachiti family yese yaMugabe yaenda kuinauguration, vakutanga kusupporta Idi Mnangagwa nevision yavo iripo iyoyo. Vanhu vakati but why is it this young man asiri kubatika pama-events? Vanhu vakatanga kuda vachimubhiga. You know maZimbabweans zvavanoita, vanogona kusumudzira futi mhepo vachikuzoti iwewe ndiwe monya manje, iwewe ndiwe pamamonya ipapo, but at the end of the day zvinhu zvinogona kuzodhakura iwewe. So I'm sure this young man anogona kunge akapuwa pressure nefamily kunzi iwe shamwari iwewe ndiwe wega watorequest kunzi chimbouya because varoda kumbokuonawo uchiita se uchibudikira pama-events akaita seyo, since iwewe futi wanga uri bhurugwa nebhandi namudhara wako, saka chimboendawo panowanikawo vamwe umbonomira-mirawo ipapo. So apa ari kuti apinda muZimbabwe sekutaura kwandiri kutozviita nemi iko zvinezvi, akatomirira kutoti anoita independence, ari tonosangana nevamwe rimwe timu rake, tingavati machiko mabootlickers emutungamiriri wenyika vaari kunosangana navo vakaita sana Passion Java vaya vekuti vanenge vachitsvaka dzvene, hapana chinjiri relevant chavano-offer but vanenge vachitsvaka dzvene kuna president kuti vazowanawo kana ari matenda, the likes of ana havamwe mazita acho hatichatauri, but anyway mhuri yeZimbabwe ndo zvinhu zviri kuitika izvi zvinezvi. Mwana waMugabe apinda muZimbabwe iko zvinezvi.